Taura chinzwe simbarashi. Musore jangamni. Yekaitika ndekudai so amai vakauya kumba kwangu. Umuswe Saturday. 4:30 sora kinonono. Vakasvika ini ndanditauriwa kwanga ndiriwa kwandidedza kuti ndikuni. Ndichisvika ndakwana gumbo. Kuti ndisati ndasvika ndakatoona kuti amai vakaita vakapenda. Vakati nyaya ndava nayo panapa vapera jende kuti ndoda kuti mutsure mudzimai wenyu. Ari kupota achiponerana nemurume wangu. Kana achiita zvechihure ngavaende kudhizve murume wangu ngavasiyane nazvo. Ndomashoko akavashaura. Amai akagara apa. Kana wapedza muchira. Primrose, usati ndakupa nguva yekutaura ndoda kuti upindure mubvunzo. Wakaendere kumba kwako? Mukwete. Hanzi mupindure huni makaenda here wongu kana kuti kwete. Chitaura ichinzwe pamakaenda kuti makanoti kudii. Amai vadzimai vavo vakauya kumba vachikumbira mari. Vakumbira mari vakati ndo mari ichi yekubhadhara witi. Ndakati ndi mari handina. Ende kunopiwa nevarume vangu. Ndofunga adzimai vavo vakapiwa mari nevarume vangu. Vapiwa mari vakanobhadhara tiketi witi yavo. Inini ndakazoenda ikoko semunhu akarima focha. Kuti vandichikorere focha. Ndakaenda ikoko ndakataura kuti adzimai venyu ngavauye vatese vandichikorere focha zvose vane changu. Zvekutaura kuti hure kana kuti chii handina kutombozvitaura. Handina. Amai avo ndakasvika chokwadi pasipo. Amai vakazofona vachitizvo pachikwereti chiye pamari yandinayo ndakaperesa kumba kwenyu iye. Ndozoendeta sei ndoshanda ndochikora focha. Ndobadadzika kumba kwangu. Zvekuti hure kana chii handina kuzvitaura. Saka urikutsanangura hereyo kuti mazuva avari kutaura aya haapo. Muna kutaura. Baba mune imwe nzira here yamunokwanisa ku Pamusoro jangamni. Ndofunga amai ava vafa mukudaro. Vakazoti papera kunenge 4 days. Vakazouya nevarume vavo kumba. Vakati tauya kuti titaurirane panyaya iyi yatataurwa kumusura. Takati kuuya kwamuda kuti titaure nomuda kuti titaurirane sei. Varume vachona vaingoramba kuti ndoda kuti titaurirane. Ava vakazibuditsa muromo wekuti kuuya kwataita kuno ndauya kuti titaurirane kuti tibhadhare. Ndomawira vakaita vese vari vaviri nevarume vavo. Ndakati nini kuti nini mundibhadhare ini handikwanisi. Nokuti patakaita nyangu iyi inini handina mumwe munhu wandinoti imimi ndataura kana kuti zvakaikwa kwamuri. Kana kuti ini ndakakupfukai kana kuti kuita sei. Ava vakangouya vachiti taura kuti titaurane kuti ndikubhadharei. Ndakati ini kuti mundibhadhara hazvigoni. Endai kunoona anyanhemu atsekwedzi. Kana maudzwa zvamunenge maudzwa naanyanhemu imimi ndo muchazouya kwandiri muchindudza kuti zvanzi zvakati zvakati. Ndopatakangosira papapo zvazvangopera zvakadaro. mazuva aya haana kuitika here amai? Akaitika shure ndaona zvesamoni vakauya ndikati vakati mubhadharei kuuya kwandinoita pamba penyu. Tete, isu tashanda nevanhu vakachena. Vakapfuta tashanda navo. Zviye zvamunonzwa zvichitsanangurwa kuti karema kakati kana vanhu vafunda kupfuura vasingapotse, ini ndakufunda kuvhurira musingamari tinozviziva. Apa pakuswa kuti mukunyeka. Pamatarisire ichewewe, zvamasurudzira roko rwenyu rwemujaka, muchiti ndikuguma kuti ndichataura chokwadi, handicho chokwadi chamuita mukunyeka. Hamaingokwanisai kuti muende munobhadhara mhosva yamusina kuita. Saizvozvi hamukwanisi kuti mugume kuti mutongwe muchitengerwa mhosva yamusina kupara. So kana makakwanisa kuzosumuka imi nevarume venyu muchienda kuti munovanyengetedza kuti mubhadhara neiko kuisauye kudai, zvareva zvamudzira kuti zveshuwa tokutanga makaenda imi mukanotaurira murume uyu kuti mukadzi wake asiyane nezvekuponderana nemurume wenyu. Ndambotaura ndati hatidi munhu anoda kunzvenga kuramba chinhu chaanodini chaanoziva.
ina sita kunesana nemama ino dai manga musina kuenda mine varume venyu vamabvuma edu kuti zveshuwa takaenda tikandotaura kuti aiwa kana zvakadaro gaitokubhadharei maida kunobhadhara chii orit dai vakadzindipei mombe maiva pamombe maiva pamombe here kubhadhara kuti ndasvika pamba penyu ndichitaura adzi maivenzi vaiva vazoshandira chikwereti maiva pamombe yekubhadharero pabaishuka amai chingoda chokwadi nokuti chokwadi chinokudziwa neni nokuti ini makazosunga kuenda kwababa nevarume venyu maende nevarume venyu kuratidza kuti inini zvese zvamukura mavakanga machitaura baba vavainge kuzouya kuno kudai kuzotaura mashoko amusina kutaura saka isusu hatinopedzera nguva toda chinhu chimwe chete kutaura chokwadi nokuti matsufonana nevarume vangu ini ndafonera kumwe wani ini ndashaya namba dzandifonera netiwani musoro ndafonera nehanzvadzi dzangu kwajenga mvura ndangofungira kuti ihanzvadzi dzangu akufona saka ndachaya kuti dzifonera namba dzaumeikana muchidziziva nekuratidza kubva kuti panguva yebva watadzisiridzo ikatadzisiridzo saka kana muchitadzisiridzo wamunenge wafonera nguvayo nguva yebva kuti tione zvekare techikiita bva kuti handidzo ndikati ini varume wenyu kudadzifa chokwandikatiriyanza kuzotanga vachidii maindi wakati zvinodatenda kugara kunani nevarume wenyu kuti sana mufonani vakadzana ndikati ko inimi makanisponze kuti nekutaura kuna mwapenaidzo kuti ndafonana nevarume wenyu ndavafonera inini nekudai here ndandaona kuti mamiziko kanzi zvino ndanovataurira kuti ndozvamudikana nevarume wenyu ndikati inini pasiri pekopi makamboonei mafoma mumashure kuti ndatifonana nevarume wenyu kati mameseji kuti nezidiki kudai nevarume wenyu kana zvino zvandataura kuti ndatindautaura kuti nevarume wenyu amai ndo zvamamboramba zviita zvokufonerana zvokufonerana navana ndiye kufona vakafona aiwa kutaura kuti vakafona kufona wakafona andakutaura pandamboramba kuti vana kufona kati vakafona miziko asi kuti vaida kuita sei vaida kutyora foja kubvunza kuti vada kubvunza kunarume wangu kuti vatyore foja handina kuramba pakufona varume venyu vane ukama nevanhu ambaichekami chokwadi chiripo ndechekuti ataura Mirira Primrose. Sigana yako usavunike mwanangu. Wazvinzwa? Baba hako haurachiurai vanhu musununguka. Wazvinzwa? Taura zvaunoda. Ndabvunza ndikati izvi riri kutaura nderani? nderangu Izvi rako? Wahamba uri kuti chii? ndakanga ndaenda kwababa ava vona ndaenda kusenza ndokwakatepa nefoni ichitaura sure vandipa masamu vauya nemasamuni masamuni anga atoya kutara maitaura pafona kumuchitekwa mainyakugutkana mumakutaura ndakazvitaura maizvitaura zvakanangana nekutaura kwezvivaanangamuriiro aizvo zvinanga kutaura hangu ndiri kumba kwavo aiwa ndachipa maitaura mazwani maitaura zvakanangana nekutyorwa kwekwegra here kana kuti nezverudo pakati pamai ava nevarume venyu nachinoneza chekuti inini baba mai ava ndakuvabata nevarume wangu hatina kuti makavabata
ndati amazwi amanga muchitaura arikutaurwa pafoni apa pamakatepwa maitaura inimi muchitaura nezvekunoskorwa kwofodya here maitaura nezvekudanana kwavanditi saka ine matini manzambotaura nezvekudanana kuti ani mubvumiyoti vakadanana ini ndakati ndaumba kwavo ndichinoyeuchidza kuti pachikwereti chiye chavakavhingirika ngauya vachikwerikori handizomataura saka manyepa zvino kungotinyepera chete chete mambo pamutongo wenyu wamuchava tiri kuda mbudzi kuna amai ava yokunyepera isusu kuti torosa nguva yakareba tichitaura ivo vachizviziva zvavo pabazini mambo mupesena uyo saka iwe uchiziva haidi zvakanaka mai asi parikuvavera wewe uchizi munomuda vetinongwenzisa tinoda tikugare nokuti kana muchitaura uya mhan'ara kureva kuti mumba unokwanisa kuti mane mhizho yakonzerwa nekutaurira kunokonesa izvo saka pakupikisa kwatinoita patinotiri kuti munhu kana wakubvunwa ugara pabencha unotanga kutaura chokwadi pakazoonekwa manyepo kureva kuti zvinhu zvese kumashure kana tichaziva kuti zvechokwadi ndezvipi nezvekunyepa ndezvi watindomona saka wabvuma mhosva yako yawanga wati waramba iropa kuti watanga nekuramba asi wazopedzisira wahwemaurera watindomona saka zvinoreva kuti mhosva inodzoka yakubata iwewe kuti pane makuhwa yakapambana saka ndakudzorera kunewe mumhan'ara chauri kuda pakumhan'ara kwako chii kutaura kwese kwavakaita sekutaura kwavakaita ngavandibhadhare kana mombe mbiri nyararani vabereki pamusoro imopemberedzi asabatirwa chikomba nyararacho vakundi apa ndaadzimai makore mangani 53 mani vana vangani nava nauya kushedzai sauti yashedza naingia mukati mevaro makamboni ada jauh banyak ini banyak nambah jam
Makai white si chau rau tu di. Itu di. Itu poningana itu muang itu kanyo dia itu ini lu udah ku periksa. Makasih dua ini. Kalau sudah jadi pasang. Ini ni aku mau cakap. Jadi dua. Ani sun. Ya, paling. Kamu punya ini apa tu? Aku saya di juga ni. Ini apa? Iya. Saya ini nama ya, pun nama ya, dalam jadi mana? Pada wajah ini betul yang kita tempat ini. Maka cukup cawra, asin demi dasi. Saka nasi ini aku jauh aku jadi nasi itu si memang sudah main jelas. Sebab itu menu kajian main budaya ada juga kamu nak anu ini dari itu mampu nggak tahu yang masih anu di kuna naik kuda. Ambil tahu kuna naik kuda. Apa sih? Haji Bamandi. Ini kalau di Malaysia aku mandi sini. Bukan yang mampu sih. Sudah. Kalau sendiri sih, kamu tahu. Dia tahu itu. Sa sini kita ada karena mangwana ulma fungau. Akasungona akan dia nanti mereka. Anu kucing jambo yoshi. Karena acara ini coba apa nama apa ini sih? Kuvunda kwatikuita kuti iwewe ndiwe ungari kufungidzira kuti ndiwe uri kufonerana neuyo mukadzi ndizvo uyu mukadzi ndizvo mina Zanzi ukufungidzirwa. Urukwamvisa uri kufungidzira kuti ndiwe uri kufonera vasaboku uri kusunga kwenda saboku raapapo mukati memba uyu murume baba uyu kuti avanosvika pakutenga samoni ade kugutsikana mumwoyo make kuti pane zvanga zviri kuitika zvaenda kunonyongesha uyo mukadzi wako uyo wauri kuti akusungirira iwewo ukaonekwa uri kuita zvinhu zvinenge zvisirizvo munhu akakuona haisi mhosva kuti azvionerei kana kuti azvibvunzirei ikodzero yake kuti akuchengere uyu mukadzi wako asi mhosva yaanoenda kunotora ndeyekuti paanenge ari kubvunza uyu mukadzi uyu murume wake uyu anenge akumufungirawo kuti pane chihure chiri kuitika. Saka iwewe mukadzi iwewe uyu murume uyu unomuziva wakambodana naye
Saka apa iwewe wabatwa nemhosva yokusataura chokwadi. Wazvinzwa Primrose Kusagumbate yekukonzeresa kusaundira. Saka Mavhunga panyaya yako iwewe Primrose anoritwa kubuda nokuti maziya wakadzi wangu ari kufamba. Wakunza mukadzi wako kuti akarara here neuyu wamunzwaramba uyo akati handina kurara chi nyaeka, asi pamazuya zobva yakonzereswa nemukadzi wako na Primrose munopanza chinokwanisa kunge chiri chokwadi, chinokwanisa kunge kuri kunyepa, nokuti Primrose azvisungirira pakuti atanga achiramba nyaya kuti haana kuzviita haana kuzviita. Kana vatsindidzana kumba nemurume wake neuyu mukadzi uyu, izvo ndezvaMwari kuona, asi nini zvandaona ndezvekuti mombe mbiri hapadzikuti. Pangave nekuranga kunyepa kuti azviitwe panobuda mombe imwe chete nembudzi 3. Imwe chete mbudzi inenge iri yemachinda, iri zvichiva zvinhu. Saka iwewe une mukadzi wawaidi une chichemo here kana kuti iwewe kudavirika une chichemo here pajudgment? Asi kunyepa unako kudzivirira kuti vanhu vaya vanotadza kugara zvakanaka vanorohwa neshambo. Handova zvinhu saka ndabisa mbudzi imwe chete kuri vatonoripa mbudzi mbiri, imwe idaro imwe machena. Ndizvo wazvinzwa here iwe? Vanga vabhadhara ndo vane
haina kuzobhadhara. Paskwasara pale. Plaintiff Maria yashandiswa na plaintiff paukwira dare. Mari yashandiswa na plaintiff mari 45. How many days to send? Kugara zvakanaka. Ndizvo zvekuita sei? Kugara zvakanaka but pane zvimwe zvokuti mumba tinogona kuzosvika nawo. Maererano nemadhara atinenge tichiona madzimai angu pane zvinhu. Mumba tinotogona kuita. Handisi muprofita. Nyaya yekukonzera kuti pazosvika pekutaurika kudai kugara zvakanaka nomukadzi wako. Ukasagara zvakanaka nomukadzi wako panoita kutaura. Aiwa mabvunga atoti hongu nyaya yekuti ndasvika